Welcome to Tife Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Nyati family yochema kushamba yakahekwa kuFacebook ikahekwa kuWhatsApp. Teramunzo vachitaura nyaya yavo zvakaoma mufunge. Mamukasi muri Zimbabwe isusu tamuka zvakanaka. Chikungoitika madzinodiwa ndechekuti isusu WhatsApp yedu yahekwa. Saka kune munhu achauya achitaura nyaya yekuti ndokumbirona mari tini nyati, please munye report and block because WhatsApp yedu yafuma yakahekwa. Tangofuma uchi receive notification yangakanzi your number is totally logged off, is not registered chichi on WhatsApp. Saka zvaitika ndezvekuti WhatsApp ndabva ndazotazama kupinda ndobva ndazotadza kupinda. Saka zvikunzi pane munhu ari kukumbira vanhu mari kusanganisa namukoma Shelton wari kuti ndanga ndiri kukumbiwa mari chinzi ndiri mundege ndashotorwa nemari ndikumbira muto nipo mari. Saka kune wese wanoziva kuti wakashiyana contact neni ndokumbira kuti kana pane munhu auya achikumbira kana namba dzangu dzauya achikumbira mari musabvume zvitoronane mutombo block parivhini because namba dzangu dziri hacked. Ndo mamira zvakaita. Saka takutongofunidza kuti ndo munhu akatorwa neFacebook hatisi kuziva kuti zvakamira sei. Ndo mamira zvakaita. Ndinotenda chikuru. Marise guys, semtauro waita nyati ndo mero zvakaita. Hatina chatinacho pari zvino. Facebook yaenda, uyu WhatsApp yaenda yahekwa. Hapasina kana chino. Saka wari kuuya chiti mari awa hatisiso. Isu titori pamba pedu panapa menu zvikunzi mundege kuti ndekupi. I'm sure you have heard from the horse's mouth. Vari kuchema Nyati family apa vanga vari kumusha vari kuZimbabwe vachienjoya zvake nemukadzi wake. Munongoziva mukadzi wake akazvitakura but things are not looking good. Zvina kufamba zvakanaka. Anga achidedzera kuti ndogona kudzokera kuSouth Africa kuti mbonozama kugadzirisa zvinhu zvacho because vanhu vakaheka vacho vari kudhimanda mari. Thank you so much. Don't forget to subscribe.